Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nhasi musi weSunday, asi ndatadza kana kuenda kubasa uye zvekare kuchechi. Murume wangu paati handei kuchechi, ndabva ndaramba kuenda kuchechi kwacho nekuda kwekuti murume wangu ndinoona sekunge ari kundinyepera, haasi kuda kundiudza chokwadi. Nhai zviriko here kuti munhu angati butiro randasangana naro riri mubhaibheri make obva ati rakapindamo nemistake? Dai hake anga andiudza chokwadi kana kundinyepera zvine musoro zvingadai zviri nani, but oti hanzi rakapindamo mubhaibheri nemistake. Ari kuti zvimwe kudai it was a prank at work. Ari kuti kubasa kwavo kune umwe mukadzi uyo waanowirirana naye. Mukadzi uyu murungu, vanoshanda vose, saka hanzi munhu ari very playful. Pandanga ndichiti taenda tose tinomubvunza mukadzi uyu so that I can be sure kuti this is a prank, abva ati hazviiti zvinhu zvauri kuda kuita because inokwanisa kuzonzi iharassment. Ndikati kwandiri inenge yava harassment, but kuisirwa butiro mubhaibheri mako haisi harassment. Nhaika kasi pane zvakaitika here pakati penyu muri vaviri? Abva atongotsamwa. Saka ndabva ndati kana kuchechi kwacho iniwo handichaendi. Apa anga achindimanikidza kuti ndinge ndichienda naye kuchechi. Vanhu vari kutondifonera but handisi kumbodavira macalls avo. Vari kuda kuti vange vachiziva kuti sei nhasi ndisina kuuya kuchechi. Nemurume wangu mukoma takasangana patainge tichiri kuteachers college, then ndokubva tachizochata soon after tabva mukugraduate. Life was very difficult. Ndakamuda ende murume wangu iye nherera akandiudza kukura kwaakaita, life yake yaakandiudza kuti akakura achirarama. Ndakarwadziwa nelife yake but handina kuziva kuti ndo zvaainge achazondiita izvi in the future. So ndipo pandimire pari zvino. Ndauya pano ndikuda advice kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zviriko here izvi zvandiri kuudzwa nemurume wangu kuti iye angati akaprenkewa kubasa, then umwe uyo akamuprenka kubasa ikoko ari munhukadzi, ari murungu futi. Apa ari very protective about that woman. Anoti kana akafona nguva idzo dzaanenge afona, kunyangwe zvikanzi dzinenge dzisingaite, murume wangu mukoma kana ndikamuti dropai call anobva aramwa. Anozodropa call but anozotanga kupopota. Anopopota usiku hwose. Handizivi kuti ndoita zvekuita sei. Chava kundinetsa mupfungwa dzangu inyaya yandinongogara ndichizvibvunza kuti kasi murume wangu pane zvaakaita here pandainge ndisati ndauya kunoku kumhiri kwemakungwa, because akaita gore rose achigara ari ega. When you post my story, please tell me. I will be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we vakatumidzira message yavo. Hanzi nhasi handina kutoenda kuchechi. Pakaipa pari triki ina ndonese kunge kune prank yakadaro. Sure, ungaita prank yekuti unoisa butiro mubhaibheri reumwe munhu, handionese kunge kune zvinhu zvakadaro, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukomana yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri gay ende handizivi kuti mudzimai wangu ndingamuudza sei. Ndakangomuroora apa ugoti mudzimai wangu akanaka kunaka ngaanake zvake, but handina kana feeling naye zvachose. Izvezvi ndine umwe mukomana uyo wandiri kufambidzana naye. Dambudziko riripo nderekuti
iye ane 17 years. Dzimwe nguva ndinozotoita wekutofonera ndichitomuudza kuti ange achibvisa mapictures angu awo aanenge aposta paFacebook pake kana kuti paWhatsApp. Mudzimai wangu haatombozvizivi kuti izvi ndo zvandiri ende ndo zvandiri kuita. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Zvandiri ndo zvandiri, but ndinonzwa kuti hazvisi normal. Ndikuda help kune avo vachandijaja. Please, you can judge me as much as you can, but I never asked for something like this to happen to someone like me. Ndainge nditombori a prayer warrior. Ndaiti kana ndikasimudzira ndikatanga kunamata, ndainzwa kuti Mwari vaikasika vandipindura. Handizivi kuti pandakazokanganisa chaipo ndepapi. Ndakangokaruka ndamuka ndakatochinja ndikatoona kuti nditori munhu anotofarira vamwe varume seni. I'm desperate for help. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Ndo message yavo yavakanditumidzira, but pa 17 years apa hamuzopindi pamahwane apa muri muSouth Africa. Futi hanzi mukomana wacho hanzi muSouth African ane 17 years, but still mwana mudigika uyu wamuri kufambidzana naye hazvizonetsi here mangwana nyaya idzi kana dzikazobuda. But ndo nyaya yavo. Hanzi I used to be a prayer warrior. Handizivi kuti chii chakaitika. Hanzi ndakazongomuka zvinhu zvakachinja. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndakapiwawo drezi nagogo vangu vasati vashaika. Vakabva vandiudza kuti muzukuru wangu, kana kuri kunzi unenge uine munhu anenge akutadzira, kana uine chakaipa chaunenge uchida kuti chinge chichiitika kwaari munhu iyeye, unofanira kuti unge uchizopfeka drezi iri. Then kana wapfeka drezi unobva wachizotanga kudeketerera, uchideketerera pamusoro peupenyu hwake munhu iyeye. Zvinhu zvake hazvizombofi zvakamufambira. Anova munhu wekusangana nemabhadhi. Gogo vangu vainge vari muchangani, vakakurira kuChiredzi, asi vakaramba uye zvakare vakarambwa nehama dzavo kuti vange vachizovigirwako kuChiredzi. Saka guva ragogo riri pamunhanga. Guva ragogo rine nguva dzekuti rinotopota richitopfuta moto. Pandakatanga kuita utsinye mukomanashi, ndaiva neumwe musikana uyo wandainge ndichiwirirana naye. Saka takazongononetsana. Mushure mekunge tanetsana nemusikana iyeye, akabva achizonditsvakira vanhu vakauya vakandirova. Nyaya dzacho mukoma, it's too complicated. Takati tapedza kunyora ma-O level edu tainge takangogara zvedu, because vamwe taitoziva kutoti tainge tichazofoira and future painge pasina. Ndakabva ndachizotanga kutaura neboyfriend yake aitawo zvekudriva makombi. Akabva achizondiudza kuti friend yangu aitomuda zvekutodaro, but dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti friend yangu iye ainge asinganzwisisi, uye zvekare zvaainge achida ainge asingakwanisi kumupa. Ndikati ari kuramba kukupa chi? Akabva anti kwandiri bondeka anoramba naro. Ndikati ndora uri kuda kwandiri? Akati hongu, kana kuri kunzi unokwanisa kundipa neniwo ndinokwanisa kukuitira plan. Mukomanachi ndakabva ndachizonotora drezi ragogo vangu ndikaripfeka, ndikataura zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika kune best friend yangu. Akabva achizorohwa nemotikari akavhunika gumbo. Ndikati zvimwe kuda relationship yake yainge ichazoparara nemurume iyeye, but vakaramba vachingodanana kusvika vachizoroorana. Vakati vava kuda kuchata, mukoma ndakarwadziwa ndikaripfeka zvekare. Musi iwoyo zvandakaona usiku handifi ndakazvikanganwa, kunyange ndikanzi ndinenge ndiine munhu uyo wandinenge ndichida kuitira utsinye, but still ndinonzwa ndichitya nekuda kwezvandakaona apo pandainge ndichida kudeketerera zita refriend yangu kuti ange achizofa. Ndakamuka ndokubva ndachizopfeka drezi riya. Ndakabuda panze, ndainge
ndakatarisana neguva ragogo vangu ndikabva ndati, gogo mukai murwe hondo dzangu. Pakatanga kupfuta moto paguva ragogo vangu. Moto uya wakati uchipfuta, mukomanashe, ndakaona nyeredzi yakadonha kubva kudenga. Nyeredzi iyi zvayakaita haina kunodonhera pamba pedu, yakabva yachizonodonhera pamba painge pachigara friend yangu pamba pavo. Nyeredzi iyi yainge iine kujeka kumwe kwakandityisa. Kana gogo vangu pavakabuda muguva vakadzokera murima vachitiza, because ipapo ndaiti kana ndikatanga kudeketerera ndiri paguva pavo ndaitovaona vaitobuda muguva votongonditarisa vobva vadzokera zvavo muguva, but ipapo vakadzokera muguva vachiratidza kutya. Friend yangu akasvika pakuchata nemurume wake vakazvara vana. Ndakamboedza kuda kumupinga apo paainge aenda kulabor ndichiti zvinge zvichifirako kulabor, but Mwari wake kwaanonamata mukuru. Nanhasi uno ndinonzwa kumutya, just that handikwanisi kuti ndinge ndichimuudza. Dzimwe nguva anoti kana akatanga kudemba zviya ndichitaura naye, iko zvinozvi ndava kugara kuno kuSouth, iye anongotambura zvake ava kubhikita uko ndiko kwaagere nemurume wake. Ane dzimwe nguva dzekuti tikatanga kutaura pangava pari paWhatsApp tichitaura so anenge achidemba, ende kamwe kamudembero kake ako kaanenge achiita ndinozotogumisidzira ndakatova irritated ndichiti munhu uyu asi anombozviziva here kuti ane rimwe zodzo risiri normal, zvekuti dai ndanga ndiri inini ndainzi ndine zodzo rakadaro, ndaikwanisa kuita kana muprofita ndikaita mukurumbira, kungoti zvake iye haatombozvizivi. When you post my story mozondizivisawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Imwe nyaya iyo yandanga ndakanganwa mukoma. Pane vamwe baba avo vemuraini umo matinogara, nababa ava ndakafambidzana navo mushure mekunge ndamboenda paseparation nemurume wangu, saka ndakasara ndiri ndega ndikatanga kutambura. Ndakabva ndachizovhura chimusika changu, saka vaipota vachiuya vobva vatenga zvavanenge vachida kutenga, saka takazova vanhu vekuti takatanga kuwirirana zvisingaite, kudzamara vachizondisvitsa shoko. Nerimwe zuva vakati vandisvitsa shoko ndikangovabvuma. Musi wandakarara navo takati takarara kuloji, vakati vabatwa nehope, foni yavo ikaringa. Hameno kuti yaka-unlocka sei. Payaka-unlocka foni yavo, mufunge zvenyu mukomanashi, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti vainge vaine mamwe mamessages avainge vainako apa vachitoudza mafriends avo zvose zvatainge taita, zvekare nemamwe magirlfriends. Ndakabatikana ndikati iri bo, saka takazoti tapinda mumotikari ndakangotsvaka, ndo pandakabva ndachizobvarura chimeti, zviya zvimameti izvo zvinoiswa mumotikari zvekuti unenge wakatsika pachiri, saka painge paine chimwe chainge chakasakara. Ndainge ndichishaya kuti ndotora chii chemumotikari imomo, ndipo pandakangochibvarura asina kunditarisa. Ndakazoti ndaenda kumusha, mukomanachi pandakaenda kumusha ndakabva ndachizoenda ndikangonochisiya paguva ragogo vangu, ndikangoti kuna gogo vangu, gogo ndimi munoziva zvamuchaita nemunhu uyu, andikanganisira, anditambisira nguva yangu, plus ndoda kuti murume wangu ange achidzoka. Saka akabva achizoita accident murume iyeye, kana ari semurume wangu akamitisa umwe mukadzi uyo kwaainge ogara naye, ndokubva amuramba. Mukadzi iyeye akazofa nestress because murume wangu ainge achiti nhumbu haisi yake. Ini ndakati hazvinei neni, handiti ndiye akatora murume wangu, saka munhu ngaafe, but handina kumuroya. Ndakangotaura ndikangoti imimi ndimi munoziva gogo kuti munhu akatora mukwasha zukuru wenyu muchaita zvekuita sei naye, ndokubva achizofa. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Kune vanhu vane hutsinye, mufunge zvenyu. Hanzi ndinongoenda paguva ragogo vangu,
pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakamborara nekidzi, handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but to this very day ndinozvibvunza kuti saka zvinhu zvezva zvakatoitika. Ndainge ndagara hangu ndichiita basa rekutengesa muviri wangu. Ndakatanga kuita musikanzwa kubva apo pandainge ndichiri ne14 years. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume wechikuru uyo ainge akaomera zvisingaite. Ndaiwanzokuti kana ndikamuudza kuti ndinenge ndichidawo mari aibva anditi enda unotengesa muviri wako. Saka ndakazotanga kuwirirana nevamwe vakadzi vainge vachiita zvekuenda kuma-avenues vachinonotengesa miviri yavo. Umwe mukadzi wacho ainge atoriwe kuchechi kwedu, ndiye akazondipinza muzvikwata zvevanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo. Saka ndo rainge ratova basa rangu randainge ndichiita. Nerimwe zuva pakauya umwe murume akabva achizosarudza inini, akabva ati ndikuda uyo mutema uyo. Ndokubva ndaichizoenda paainge ari. Ndakati ndaenda kwaainge ari ndikabva ndamubvunza kuti aufa. Takabva tachizowirirana. Akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kuhotel. Ndikati iripo. Takabva tachizoti tava munzira tichienda kuhotel, mukomana wacho akangondichinjera akabva anditi kuhotel I'm not feeling so safe, tadi tienda kumba kwangu. Ndikati munogara kupi? Akabva achizoti kwandiri aiwa ndinogara kuBorodale. Ndikati oh wow nice. Ndikati saka mari yava kutowedzera ka, because kwatiri kuenda uko kumaZimbabwe pane pamungazondipawo kamari kashoma, plus ndikudawo kuti munge muchingondibatsira. Akanditi haisi nyaya, it depends nekuti unenge wakwanisa kundifadza kusvika palevel ripi. Ndikati anything that you want. Takazoti tasvika kuBorodale, mukomana wacho ndipo apo patakabva tachizoenda muimba yemukati. Akanditi ndinge ndichizotanga ndageza. Ane imwe sipo yaakandipa. Sipo iyi mukomana wacho ndakati ndichinotanga kugeza nayo ndakaona rwaivhi pamusoro peshawa ndikaskrima. Akauya akanditi ndainge ndaonei, ndikamuudza. Akangoseka akati oh sure waona rwaivhi, akatotanga kutoseka. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa kuti ko munhu uyu ari kumbosekei. Ndakapedza kugeza ndokubva ndachizodzokera mubedroom. Akabva achizonditi tisati tatanga kurara tose, wati uri kuda mari? Ndikabva ndamuudza kuti mari inotenga. Akati kwandiri mari inotenga inotangira pamari. Ndikati chero 500 chero 600 US dollars. Akanditi haisi nyaya. Ndakabva ndachizoona ava kuburitsa chimwe chibox chainge chiri chealuminium. Akabva achizondipa mari akanditi i1.2 mari iyi yandoda kuti ndige ndichikupa, yava nguva yako yekuti ngochindifadza. Akamboti ava kuda kumbobuda. Akabuda paakadzoka ainge aine kakitsi kaainge ainako kainge kakaondoroka kari keblack. Akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti ndige ndichirara nekitsi iyoyo. Ndikati zviriko here kuti munhu anonzi anorara nekitsi? Akanditi hongu, kana uchidaka unotofanira kutoti unge uchitorara nekitsi iyi. Mukomana wacho ndo zvakaitika ipapo. Ndakabva ndachizorara nekitsi. Handizivi kuti chii chakanyatsokuitika, but ndakangoona vision ndichitorara nemunhu rume, but ndainge ndichitorara nekitsi. Ndakazoita wiki rose ndaiti kana ndikaenda kudondo pandinenge ndava kuzvibatsira, because akanditi kana uchida kurarama unofanira kuti ungochita 7 days usingaitiri tsvina muchemba, unotoenda musango. Ndaiti kana ndatarisa ndaitongoita tsvina yakaita seyekitsi, twaibuda twakaita twunhoko so, but ichita sekunge yekitsi ichinhuhwa kuti ndaidzokera kumba ndichingonzwa kunhuhwa tsvina iyo yandinenge ndaita. Ndo zvakaitika mukoma. Nanhasi nyaya iyoyo handikanganwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.
I want to thank all those that like as well as those that comment. Ndikasa responda your comment, it is not because I'm ignoring. Ndinenge ndichimhanya zvekare kuti ndinge ndichirekodha imwe episode. So ngatibatsirei vana Heidi mucomment section. Ndichadzoka zvekare nechimwe chirongwa.